Right. Mpiondo atuteda iyeyo akati tendera kuaka ningi klinika inakuakiwa na sirodire siri kungofa tozi tibari kutonga nyika ndizvipi nyika totongwa nepapiko maklinika akamirana nasuku haana kuvakiwa nasi marodhi ari kungopazauka ndokutonga nyika ikoko nasi takaenda kadaidzo takaenda kurira mulo machemberi chabuda hapana handiti tichavhota futi. Greetings and more greetings to you good people. My name is TJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, content iri clean, yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka vari panapa muzora nhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana unga wagara uri mugaro wepanapa dango kutenda nekuta sei nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Yes, maovet ari kuchema hanzi ava Mugabe Angaari Nani. Ndasangana nerimwe clip machembere futi ari kuchema zvikanzi ava Mugabe Angaari Nani vaimbotipawo chikafu tichirangarirawo nzichembere dziriko. Dunga munhu pasocial media, munhu wese, mwana wese ari kuchema kuti hey, pakashata mawani. Ndo nyaya ndokufamba nayo zvamanje manje. Ndo clip randaya kuti ndikuratidzei zviri kuitika munharaunda kuti pari kupisa. Kana machembere aimboti pamberi nechibhakera akuchema chema achiti zvinhu zvaoma. Tanzi takudya matohwe, sadza nematohwe mawani. Zvinhu zvaoma. Last namba hanzi mugwagwa yekunoku haina kumbonaka. Kuri kungogadzirwa mugwagwa yekutaundi ukoko kuri kunzi kuri kuuya vaenzi veSADC. Saka ndo clip randoda kuti ndikuratidzei mozvionera mega tokurukura pamusoro pezvaro handitika. Pandisandapinda munyaya yangu iyi ndikutaura kuti kana une business raunaro rauda kuti tikushambadzire, ndibate namba dzangu ndo dziri pascreen idzodzidzi. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number ipapo handitika. Toita sei tofambira nyaya dzacho. And tiri kuti kana une kabhizimusi kako kaunako kauri kuita kabhinda uko aiwa kabusiness ngarigare rine matsamba handitika. Bata Owen anokuita sei anokurejistera company, akurejistera company okuvhurira business account. Zvinhu zvako zvoita sei zvinhu zvako zvorongeka, woitawo munhu pane vanhu handitika. Saka ndisingatambise nguva ndoda kuti tipinde muvideo clip racho tione kuti chichiri kumbonyatsoitika. Gogo vari kuti chii nenyaya yemukuru wenyika nema-MPs hanzi tafa nenzara kunoku, hapana kana one chiri kuita sei chiri kubuda handitika. Saka rega itinzwe Gogo kuti vari kuti chii. Pakashata, pari kupisa zvamanje manje. Right. Mpiondo atuteda iyeyo akati tendera kuaka ningi klinika inakuakiwa na sirodire siri kungofa tozi tibari kutonga nyika ndizvipi nyika totongwa nepapiko maklinika akamirana nasuku haana kuvakiwa nasi marodhi ari kungopazauka ndokutonga nyika ikoko. Nasi takaenda kadaidzo takaenda kurira mulo machemberi chabuda hapana handiti tichavhota futi. Machembere uyai machembere tikaenda netsoka tikaona nhamo nokuenda takabuda hapana nasi marodhi esafa. Right, muri kuinzwa nyaya irutaurwa naGogo panapa. Hanzi tine zvinhu zvakawanda zvatakapromiswa miratidzoke kumashure munyaso pabata ipapa. Hanzi klinika yakanzi ichavakwa, klinika haina kuvakwa, mugwagwa isati yapera. Tichavhota futi here kana zvakadaro. Mpiondo atuteda iyeyo akati tendera kuaka ningi klinika haina kuakiwa nasi rodhi resiri kungofa tozi tibari kutonga nyika ndizvipi nyika totongwa nepapiko
makliniki akamirana nasuku haana kuvakiwa nhasi marodhi ari kungopazauka ndokutonga nyika ikoko nhasi takaenda kadaidzo takaenda kurira mulo machembere chabuda hapana handiti tichavhota futi machembere uyai machembere tikaenda netsoka tikaona nhamo nokuenda takabuda hapana nhasi marodhi esafa chamuri kupa vanhu hapana. Saka MP wenyu Gogo tikampa zvibodzwa 10 out of 10 kubva paakasvika pachigaro unompa chiimi? Tinompa chiko nokuti ndiye mukuru ngaapasanhu zvokudya asi ndiye akandida kutonga ngaatipe zvokudya kudya chako hatisisina izvo mari yacho inobva kupi titenge tisimendi tachita mukuti ari tisitenga tubvu ezvino zvanhu vana vari kuneta kuwa mumatowe nokushiya zvokudya mudzimba umu kutadza kutumirawo kana tubvu machembere takadai chokwadi ndezibasazidoma kuti mabedu Mugabe aimbotiziya kuti machembere dai zvinouya kana ribodzisaka masinzwira mega Gogo achitaura hanzi baba vedu Mugabe vaimbotiziva kuti machembere edu aya zvino uyu aripo uyu hapana amenoti munoti chiinazvo nezviri kuitika izvi machembere kusvikira pakuramba musangano wavakakura nawo musangano wavaigara vanawo musangano wavaivaitira zvese ezvo zvavakuita sei vakuubuka musangano siya comment mucomment section wotaura kuti unofungei nenyaya yakadai so unofungei nazvo zvinhu zvakadai so zviri kuitika munyika handitika ukaona kumachonyonyo kuzasi uko kwabushu vakuramba musangano weZanu PF woziva kuti zvinhu zvaita sei zvinhu zvashata handitika ndonyaya yanga ndichingofamba nayo zvamanje yanga ndauya kuti ndikuratidzei zviri kuitika zviri paground handitika. So as for me DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes tikuti it's bye for now ngatisangane muvidhio rinotevera.